Mukomana nuvawana masvinhu asviti. Mwana wangu. Musiyei mwana wacho. Akatorweka. Azviti. Akatora mwana wangu. Izvezvi akanika mukomana ane urongwa hombe. Mukomana anomba pfuma yema azvitatarorwe naye. Ndiye wake patazvita. Amudi mkwasha ere. Tena mudza pano yeye. Naye. Tena mudza yeye. Mundiye akangwarisa. Ndini ndauya naye. Akangwarisa amudzire pano. Amukomana akane pfuma. Akachengeta mai vake. Ndoshandisika ndizvo. Mademi iko dzemumusha. Mwana wa. Mai vake anofana kutambura. Mwana wenyu munomurwarisa wani. Tosha munoda. Achatambureka zvawandisa. Achawatora. Hakuna. Zvapera. Akawatora. Zvapera. Manje zviri kupera. Munhu wangu adaishandisa. Manje zvapera. Kutora munhu wangu inini. Maida kumuitiseiko? Ari boy rangu. Ndauraya. Boy rokuita sei? Tikataza boy kumushandisa. Hapana munhu mukuru kwasamubvunza wewe mwana. Kumushandisa chaiko. Kumushandisa kurwara kwese kwaanoita ndini. Oye shamwari. Ndinomurwarisa ndini mai vake inini. Kunombopenga Ndinomurwarisa. Ndinovarwarisa. Kupenga. Mwana wangu ndeta zvandoda pamwana wangu inini. Iko kakuya kene kutora munhu wangu. Akangwarisa mwana uyu. Ndinoda senda tikamuzabara Mai muruseka chiko. Dei nhamo dzakatokura kudarika dzake. Azviti mukomana wakade pfuma. Zvese zvaanotaura cherakachi bhizinesi nhasi anomusapoti anomupa mari zvese anoda kuti amusimudzira mukomana iye asi tisu tinozvivhara. Ane pfuma dzakawanda dzaakavimbiswa. Akavimbiswa pfuma nemukomana iye taizvivhara. Samukurwadziwa neiko ipapa? Taizvivhara. Anoita mari nokuchengeta mai vake ndozvatisingade izvozvo. Hatidi kuti achengete mai vake. Kuti achengete mai vake. Tine mhiko dzemumusha mai vake vanofana kufa vachitambura. Manje ike zvino havachatamburi manje. Havafana kugara upenyu hwakanaka. Zvinezvi vakutogara upenyu hwakanaka. Apa upenyu ihwohwo ini ndoshatisiro kuda izvozvo. Ndozvakutoitika manje. Ndoshatisiro kuda izvozvo. Zvakutoitika. Ndoshatisiro kuda. Ane chipo mwana iye chipo chake. Chipo chake ndochakutoonekwa manje. Ane chipo mwana iye. Nhasi wakurirwa natenzi Maikoro. Ane chipo. Nhasi wafumuka. Nhasi wafumuka. Chipo chepfuma. Musiyadye pfuma yake. Anochengeta mai vake. Mai vacho vasiyachengeta. Mwana wangu, ndikuda mwana wangu. Mwana wako uri ndeupi? Mwana wako uri kuda ndeupi? Mai vake ndovakatora. Baba mudare. Ndaigara nawe inini chezvavandoda kumusha uku. Baba mudare muchitakapanga. Baba mudare muchitakapanga. Ndidaidzira amai ari kuyambuka rodhu. Ndidaidzira amai ari kuyambuka rodhu. Uyo amai ari kuyambuka. Uyo amai ari kuyambuka rodhu. Uyo. Akarukwa zvakanaka. Akarukwa zvakanaka uyu. Kana achitenda. Kuna Jehovah. Ndigotaura naye. Uyo ari kupfuura nemugwagwa. Ndine zvandaoneswa. NdiJehovha. Aiwa atouya pano. Ngamira hake ikoko. Kana zvakatumwa naJehovha. Kana zvakatumwa naJehovha. Achizviziva anozopinda hake. Ngachimira hake pachena. Ngachimira hake pachena. Ndakambomikisa nongo nezuro.
Amira akaipa. Amira akaipa. Ayo tenda nditaure naye. Chachi singadawe pano. Ile mashoko atapiwa na baba. Ile mashoko atapiwa na baba. Kuna huyu aruko. Ile mashoko atapiwa na Jehova. Nguwa sisaba. Aitaura ega iti mapostori ha. Akazara pese pe. Nyeba. Kunyeba. Mapostori anonyeba. Nguwa chipura ipapa. Adi makaja matunzere. Wana akafa. Ichokwalishe. Chini wa mtatu. Barababo. Barababo. Arero. Gani ko taura angu secret. Gani ko taura angu secret dig. Yamuno ti maposto anonye. Yamuno ti maposto anonye. Ababate nyaya. Ababate nyaya. Munenya ya minayo. Munenya ya minayo. Asinya i secret. Asinya i secret. Yamaka udare muna. Yamaka udare muna akaf. Ichokwali ndakautwa na amai wangu. Amai vachita musimwana opano. Amai vachita musimwana opano. Garo chisiwa. Ugaro chisiwa. Baba wako vari kubai. Baba wako vari kubai. Ichokwali ndakautwa semdaro na amai asansanya taura kule kwa ndakakurira kuti ndozwa kataurwa na amai. Kwakakurira baba variko. Kwakakurira baba variko. Ukatopuwa zita ra mbuya. Ukatopuwa zita ra mbuya. Ndiwe mwana musikana wewe. Ndiwe mwana musikana wewe. Ichokwali ichocho ishe wangu. Upendo upeka wewe pa. Ana mwana huyu. Ana mwana yule. Huyo George, kichako. Neighbor.
Next door. Next No, door. no, next door. When I talk. Diwani. Ndini meguru vake harorwe. Meguru vapi vacho. Mukadzi wababa vake harorwe. Akangwarisa mwaneyo anoda kupfuma chaizvo vanhu vangu vasina mari. Harorwe mwaneyo. Mati moda kuti aite sei mwana uyu? Anoda akangwarisa anoda kupfuma sereka harorwe mwaneyo. Anoda kupfuma. Anoziva mari stereki. Anoziva kudochengeta vabereki vake harorwe mwaneyo. Ko imichengetewo kavenyu. Manje nhasi mafumu kaka. Akuroorwa. Masvika pasingatsikwe. Masvika pasingatsikwe. Amen. Ndati harorwe. Nhasi akuchiroorwa manje. Munonyepa harorwe. Nhasi akuchiroorwa. Yoda tigoimba tesa zvesimba tisumuka nama. Handisiye nyika ino yakadaro. Handisiye chandakachumana baba. Handisiye chakadaro. Handika kurume. Ndiri chikara varume. Gomorema mumagomo. Gomorema mumagomo. Ndira chikomo chine ndaka. Katika muzambarira tezimikairi. Saka Mikairi wati ndiite basa. Zalero.
Magombe.